Apa? Pindah gitu kan. Ini ayo kita ikut obat aku ikut dai kan mungkin dia mati dai obat yang aku buat dai no itu cari rukit du par maga de ingat ni par se pamsha yo Delicious, the nation's pine for the witness of the crime. Emmanuel! Zero, the pro, the nation's pine for the crash. Mero Ranish, the light of the heaven, nation's pine for the grammar. Mero, thine pine for the grace. I returned, Mero Ranish. Mero, the gracious. Pharaoh, accurate spine. Erroneous, the accurate nation spine for the witness. Rishiyas, Meroranish. Sorry, vanu vamwari. Tiri kuchiwani tinoti pamusoro naye. Asi tiri kuchiachi ya Jehova mwari. Tinoti rugare kwa muri naye. Rugare ngaro nesu. Regai timbo pfugama timbo namata. Timbo bvunza Jehova mwari vekudenga kuti chii chiri kuitika naye. Titungamire Jaiwo, titungamire Baba, titungamire Jaiwo. Tunga mirei Baba,
titungamire Jehova Jehova titungamire Baba titungamire Jehova titungamire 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 Jehova titungamire Baba titungamire Baba kunyango makagaraje nyuba unokutambisa kusubini konama musitare nyuba baba nere mwana komana nere muyamucene bamwari baba muri mwari we kudenga mwari bamashiro kwaso muyamucene bacho kwadi tinokutenda ibaba Jehova muyamucene kuti ndinosiva kuti mwari munurapa uye mwari we kudenga muyamucene ndinokumbira zita renyu rigone kusukupurwa kumakana mazuva chiedza chokudenga chikone kuburuka muyamucene bamwari ndakumbira nyasha dzamashiro kwaso muyamucene kugone kutibatsira pamusoro pebasa renyu nekuti baba tiritoga tina chatinogona muyamucene pasi pezuva asi baba ndarayira ukuru wenyu baba rigone kuzokudzwa pasi pezuva muyamucene naizvo ngirozi dzenyu muyamucene dzigone kutibatsira pamusoro pebasa renyu tinonamata mwari muyamucene unohera mazvita muyamucene kutitungamirire nekusingaperi zita renyu baba neri mwanakomana muyamucene nekusingaperi amen. Rugarika rwenesu sorry first introduction ndinoitwa madzibaba munyevu kuri kuchechi ndiri mubati webasa raJehovha Mwari muimba yaMwari zvakare uye kuchechi ndiri mufundisi wepakereke zvakare rugarika rwenesu saka hama dzangu inhau yakanaka kuti isivane kuti muyamucene vaMwari azotibatsira kunyange kwamunoenda muzongoti aiwa takasangana nevamwe vanonzi madzibaba chinyi munyevu handiti kereke yandinopinda inonzi New Holy Pentecost in Zimbabwe mutungamiri wedu anonzi baba Sadheni Mutetwa vachigara pamutare ndangamvura New Holy Pentecost in Zimbabwe. Pane pamwe pamuchada kunyora? Aiwa. Ndipopo, nai. Regai nditaure zvishoma vanhu vaMwari. Imi vatumwa namambo kuya pamusoro penzvimbo ino. Regai nditaure zvishoma nditi muyamucene vaMwari atibatsire nekuti zvinhu zvose zvinoda muyamucene, nai. Asi ndaikumbira kunyasha dzaMwari, nyasha dzamazviro kwazvo kuti dai zvaigona zvaitibatsira kumakana mazuva. Tingataura zvedu manzwi kana tingataura zvakawanda. Ini ndanga ndinombokumbira kumboti zvishoma uyu munhu ambosunungurwa zvishoma, nai. Handizive kuti munokwanisa kumbomugadzika shoma. Makamuchekera? Mbomugadzika. Mai ndaikumbirawo kana paine marasha nemoto namafuta cooking oil zvishoma nezviupfu zvishoma mundigirawo zvine mutiso. Asi vana baba tichimirira kuti achirapwa zvake zvishoma nezvishoma kuti mbiri yaMwari kudenga izokudzwa. Ndine chinhu wani chimwe chete chandinetsa panguva yandapfugama. Ndichinopfugama chinodaro kumakana mazuva inini. Chinhu chandishamisa ndechekuti paita imba yanga chesikuti imba yamapango yaita sekuti yanovakwa kumberi kosi wenyu, nai vanhu vaMwari. Asi imba iyi chandishamisa nekundinetsa yaita imba yaita sekuti yavakwa yamapango, yavakwa zvakanaka ndokubva yaita sekuti yaiswa denga. Asi yaiswa denga, chinhu chandinetsa nekundishamisa chatanga kunodonha chichinodonhera mukati idenga. Rugarika rwenesu. Chidziro chichizotera kuzodini kuzodonha denga radonhera pai. Hamene murundi bata zvakanaka shona ndikutsanangura. Zvisiri izvo zvaifana kunge zvichiitika chaifana kutanga kudonha chidziro.
denga richizotevera. Mandinzwisisa? Alright, sorry. Munhu achanotaurisa. Asi nyamuchana wamandira kuti akubatsire. Chinhu chenu chamandisira chinotsva ichi. Zvadaro vana baba nana amai. Ndanzwa muchidzi tete. Muri tete. Avantu amai. Ko baba. Jimmy. We uyu. Alright. Umuna kurasika. Dokumbira zvishoma. Ko ava. Muri ani? Enda yuko. Baba enda yuko. Aburama. Jipe dare. Aburama. Jipe dare. Apurama, jipe dare. Apurama, jipe dare. Murumbona no kereko na yana mai murukuiteko. Apurama, jipe dare. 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 Tarichimendi. Se. Alright. Bomse. Apurama, jipe dare. Samcheker. Bufai. Jipe dare. Apurama, jipe dare. Apurama, jipe dare. Ginasio. Zero da Floris. Zero. Mero Hanish. Mari mwa muchene. Muri mari vanorapa. Mero Hanish. Jofa kurira. Wandozema. Jofa kurira baba kurira. Wandozema. Jofa kurira baba kurira. Dokumbira chipaketa na mai. Alright. Mumata ma umenyu wa mbo karole. Oh. Ana ugezera mnaida. Ndikudala kutogezerayo. Jova muri muchene. Baba muri muchene. Jova muri muchene. Yatisa imvura bucket. Jova muri muchene baba. Muri muchene. Yeso muri muchene. Ndaikumbira kuti ana baba kana muine mari inosvika kana $3 kana $4 chagai chihuku chidiki. Ndinambomubatsira. Vishoma. Ndirakumbatsira kuti asunungurwa naJehovha Mwari. Nyamutsvene waMwari anofanira kumuita zvakanaka pamusoro penzvimbo izvo. Mbiri yaMwari yodenga izokudzwa. Mungazopfuura zvenyu kumberi bati ndinoda kutanga kurayira chiripo papo. Chitama. Asi yambiro ndeyekuti kana mukaita nhau dzenyu muchidziita mukauya nadzo kuno tinodzirayira tobva tadzipedza tobva takuudza.
Vakadya matunduru, mati baba se watsira ubate wangu. Watsira nga ubate muridzi. Dai matombo za motara nemwe mkomana ari pasira ndofunga ndiane huku dzinenge dzakatowandisa pana. Mambo sikoti akwanisi kubatsira here. Baba vangu Jehova, muri Mwari vanorapa. Zero. The regiment. Say mambo. The creation, the offer, the rest. Chero kalo. Vakuru vanoti kana kuti shona inoti ukagumburwa nedombo ungatsvaga dombo here rakugumbura kana kuti unorapa chironda. Unogumbura dombo toti mabanha muri kumashingo kwete pamba penyuka musango memuri kufamba magumbura kana zidombo zihombe hombe unofanira kukuwadza ino munotsvage dombo here kana kuti munoenda korapa chironda chenyu chamakuwadza. Saka imi regai kuita sekuti mutsange kutsvaga tsananguro kuti dzinoti munhu asina kurapa. Mazwisisa? Ngokuti tsananguro mungadzitauriwa varume mukatovane kutobatwa kunzi chii kuti baba imwe ndimakadai but mwana uyu akasiwa akadai so angaenda kufa chaiko. Munhu ngaatanga arapwa mozonzwa ini tsananguro dzinoti. Alright. Ini mubvunzo wangu ndongora machibvunza kuti pamabva naye anga achigara dai. Atanga ipapa kugara ino. Oh. Saka Mwari wariko handiti? Kokufamba ke? Hafambi? Oh. Ane weakness. No kama dumbu. Ane weakness. Ane weakness. Asingafambi. Asiaimbofamba. Ai jese. Oh. Zakanaka. Dokumbira wabanga. Dokumbira wabanga. Ipego. Sorry, ako siyang anak kufa ko udah kuit. Naim go. Naim go. Go. Go mau. Qual é a tua hora? Go. Naim go. Go mau. Alright. Uma bana wasinga tauri. Alright. Ropa tu ropa. Ane maka dzake ngaaende nemhaka dzake.
People will find salt. Salt. Naye wana baba varidzi mwana uyu mishamba yenyu imi kune munhu akamborapa ichiwa vari wakashai vaiva nemudzimu mudzimu wanga uripo asi pano nhasi munonzwisa here kuti kuna vari kutengera mudzimu iwo hamuzvizivi zvinozobatana zvazo nezvimwe kwete kuti ndo zvega zvekutengera kwemudzimu zviriko muchaudziwa namweya kana zvichinge zvaita nguva yacho regai timborapa
kuti hapo. Nangazoona hembe dzekuzochinja. Nazo dzimwe mbegu dzake. Ameziri. Chamba simuka vishoma. Muka na mbosuka kumbe. Muzita renyu baba nere vanakomana muyamuchene unero. Yamuchene baba ndinokuzivai ishe wamasimba ose Jehovha Kristu Jesu. Ndimi baba ishe muponesi pasi pezuva mambo Jesu muyamuchene vaMwari. Ndinorayira hondo baba ishe igere pamusoro pemuranda wenyu kumakana mazuva. Baba vekudenga ndinokumbira simba rekudenga, simba remazuro kwazvo muyamuchene vaMwari. Makarayira Mwari vekudenga ishe wamasimba ose. Baba ndinokuzivai. Makataura inzwi baba ishe pamusoro pemuranda waJairosi muyamuchene akaponeswa. Naiko zvino baba ndinokumbira kuponeswa kwemuranda wenyu. Ngaaponeswe namuyamuchene baba kudenga ishe wamasimba ose. Ndinokutendai Mwari venyasha, Mwari verugare. Despite nations pine for the witness of the grammar, the weight of the heavens pine for the grass, harish in mind, Pharaoh the prorish. Amen. Sarishin ora, Pharaoh the prorish, Aronias, Sunugraneshima, the regiment, Mero. Kubva kwamaitana wanga achitaura Angoguma kutaura kuti ona ibere, ona mapera yuko. handisi kuda zviswa zvemapere enyu. Alright. Mwari vangu, Mwari venyasha, Mwari verugare Jehovha muyamuchene ndinokutendai, ndinokuzivai. Ndimi Mwari munorapa muyamuchene vamasimba ose. Iye ni baba ishe handina simba, handina chandinogona. Mwari vekudenga, Mwari venyasha, uyai Mwari vaImanueri muyamuchene vaMwari. Baba burutsai mutumwa wamaisotisiisa pamusoro pezuva ribesaita muyamuchene achibvongodza mukati memvura. Naiye mvura yenyu baba ishe inoda kubvongodzwa. Ndakumbira ruoko rwenyu baba runa masimba muyamuchene mutitungamirire. Zita renyu baba rigone kuzopupurwa kumakana mazuva ose. Ndinokutendai baba. Mazita yenyu baba vekudenga. Makaponesa baba ishe mukuru wezana uya muyamuchene vaMwari. Ndinokurangarira, ndinokutenda muyamuchene vamasimba. Naiye muranda wenyu baba ishe anokumbira baba ishe kuti agone kuitwa zvakanaka kumberi kwozo wake.
Hana maka mwari wekudenga. Hana chano siwa baba. Asi mwari wekudenga she musunungura baba kumakana maso wekuraramba. Datenda muyamuchene bamwari. Datenda mwari wenyasha. Mwari wa Abraham. Mira su cuerpo. Mira dentro. Imaya fitim. Ayım bu oray. Burası. Ne yapacaksın ama ara kusunu göreyim. Hay. Imaya yapacağım. Fıt. Ahí está, Nico. Pate sindiri. Nama okwe. Ndizi. Ahí está sukana kai. Baba mwana ndio mbona msinge show. Ule bwana. Tunaje mfusile netso. Bangairo la cambiar hacer eso. Hamatsika hapa kwa ndoko mchatsika futi left. Fama fusira futi shagare tsoka ye. Atenda hangu nekutwisisa. Kisko bra hiba bizana mawana la mai. It's good. हम सब आज घेरा से घर हो आता ते मग आधी तो ना सो सर तांबू जाना है मिशन वो सोना बड़ा है Kai. Nikuti mati mufambire bamwe chete naye. Reke dzai kunenge dzana naye. Aziz gara baba. Tiba mwepo. Esikana paina nenga ine moshana nongezwa naye. Ndikangoti kunopa mambo. Sorry, ramchana mama ratbatsire atizwe zvakanaka. Ini ndine nawo imwe chete andoda kuti Jehovah Mwari kudenga vakubatsirei. Semhuri muri pamwe chete naye. Ndine nawo isina kundifadza, isina kundimira zvakanaka pandakabatsire mwana ishoma. Asi nawo yandishungurudza nekundinetsa inini. Ndine nawo yandisina kunzwisisa kumakana mazuva. Asi ndaramba chinocherechedza ndobva ndaramba chinotarira kumberi kwousho. Ndobva ndati inini regai ndimbobvunza zvishoma shoma. Naye baba ndimbobvunza inini. Vari kwekutanga inini ishoma. Inini ndine nawo yandaoneswa namuya mutsvene. Asi chandaoneswa chinhu chimwe chete ndaona ini paita munhu. Asi munhu ndewechiruma ndaona chasi kutanga chinodonzwa nemudonzo kumberi kwosomwa nawo.
Anga sinoshandisa tsvimbo ine chimusoro cheraundi so kumakana mazuva ake. Handisi kuti muhombe baba. Vanaona achidonzwa so. Kudonzwa, achidonzwa nemudonzvo. Asi tsvimbo yake iri tsvimbo yeblack kana kuti nhema. Ine chimusoro cheraundi so. Mandinzwisisa? Mwana uyu makambo chichedza matangira zvakaita here? Hamuna. Zvekuti dai paina anopupura kana kuti anoreva mwana uyu ari kuhope chimbobatwe nekamwe kakuvhunduka so. Manzwisisa? Zoreva kuti kana tsvimbo ichinge yasimudzwa ikatendekwa ikataiswa mudenga so ikavheiwa handina kuona vapenyu vachirarama. Manzwisisa? Fambe gare kana chichinge chiri kwababa munini kwababa mukuru chinenge chakanyarara. Kwababa munini kwababa mukuru chazorora. Manzwisisa? Asi chinhu ichocho kana chisina kupetwa kana chisina kuita zvekuti chingabetseredzwa paupenyu vari kurarama nhasi. Ndine madzudzi vana baba kumwe kana mazuva. Mandinzwisisa? Ndine munhu mupenyu wandaona chinotora chinhu zvakachizvitinde zvangu ndozvida zvainoshandiswa nevapfuri pakurarama. Vakuru vekare vaine kuitawo kwavo kwavaiita. Vaisvikawo panguva yavo yaipfunya chisero vachiuchirira vachikumbirira. Asi kana motora zvinhu zvevanhu mozvishandisa kuroya vamwe mashata. Mandinzwisisa? Handina wandatendeka naye. Ndizvo? Handina wandadi? Ndizvo naye? Sizvo matimurumwe kutanga wani. Matimurumwe kutanga saka chazvoti matendekere kuti hamuna. Nokuti matimurumwe kutanga saka mino muri patsana kuti murumwe kutanga ere kuti muri kudini. Jekesa ipapo chisekuri pacheni. Nekuti saka tauya kwamuri zvoti zvicheni, zvijeke. Toti zvijeke sekuru, jekesa ipapo. Ngamutinenga ujekesa ipapo pacheni. Muruda kuti pajekeswe. Turoti pajeke pacheni. Pasawe nemagakawa. Pasawa nenyada. Jekesa zvimaona imi. Alright. Nawe iripo vana baba ndeye kudai. Yandiri kukumbira nemutsenetsisi dzaMwari. Kumberi kwose makagara saizvozvo. Bhaibheri shoko raMwari rinobva randiti ndanda kuzoya kuzogara pesaniso pakati pehama nehama. Asi ndiri kuti correction inodikana pamunhu. Rega kubata magetsi anospaka kana kuti zvinospakisa moto kuvamwe. Mumwe muimbi ndichisvika ari pagwanza achinoimba inini anenge achiimba mavhesi aya kuti kana pasvika munhu akashata kana kuti muroyi unongonzwa vazhinji voti dimambara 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 dimambara. Ukada kuita nharo unobva wasungwa nemucheka upi zvobva zvazorora. Manizvisa baba? Saka yakundironya zvadzisvike pastage kuti zvakaoma Jeke. Tozinodiwa. Rugare vana vaMwari. Inini nhau yandiri kungokumbira inini. Baba vangu vari pakati ndimuri kunyanya kupfunza. Handitika? Regai ndikupindure zvakanaka. Kuti nhau yandatanga inini ndofunga ndati baba zvinoda kuti zvogadziriswa kumusha naye. Mandinzwisa? Ngazvigadziswe zvakadini? Zviita zvakanaka. Vana vasadini? Vasangorwara. Ini ndatokupedzerai varume. Pane pamwe pamusinganyatsonzwisisa ninyatso kupinda napo. Hatina kuhwisisa madzibaba. Isi tauya pano titudze chokwadi. Baba inini ndataura kumweya mutsvene vaMwari ndikati dimambara. Patima musina kunzwisisa. Kosai ndisina kutendeka hama yavo. Hatinohwisisa madzibaba jekesai. Ndisina kutendeka hama yavo. Murasvika sei? Kodai ndisina kutendeka hama yavo. Mai baba. Aiwa, mirai ndati sei ndisina kutendeka hama yavo. Ndo pane mubvunzo wangu. Dai ndisina kutendeka imi sei. Hatiri maparable.
kuda chaizvo kujekesere mazuva sakatauya pano. Mirai ndibatsira hangu ipapo. Vanhu vamwarika. Handini mazwa ari kutaura kuti iwo inini apa handigoni kutendeka. Asi kutendeka kawo watotendeka. Nekuti waende koonongedza kuti imi ngei izvi zviri kudai mumusha. Mukaramba muchite nharo ndobva ati ndokusungirai mucheka mutsvuku. Wari kuri kuchekero. Sungirai mucheka. Hapana isu hatina. Musungira wamuda kusungira musungirei. Bude. Saka tauya kwamuri. Baba vangu nauya muri kuda straight iripo ndekuti mimi ndiri kuda kuti ndikutaurei kuti ndimambara. Ndona iripo. Ava ndova ndiri kutaura navo. Endai munogadzisa zvinhu baba. Makana mazuva enyu. Handina chandinoda kuti nditsanangure baba. Ndataura zvakanaka ndikati baba ndipambara. Handina kwandinoda kuti ndikuudzei baba vangu. Ndapedza nemi nauya namafambira. Muyamutsvana wamwari akubatsira kuti zvakanaka. Ndiri kukumbira kuti asunungurwe chete kumakana mazuva. Zvakuda muridzi osunungura munhu. Muyamutsvana wamwari akubatsirai. Regiment, for the regiment. Area. Sail, the police. The police. That's the spine for the slipper. For my shaka. For my kumwe. That's now we are getting to that's in the hang. The police. Amen tatenda. Sail, the police. Ngatsina. Tatenda. Andisiyaka nami mfunzo. Unzai? Ngai makajeka. Basi mungu akunifunza. Mfunzo ulipo. Unzai baba? Tilikuti murugoti mimi ndimambara pakuti kudini. Pakushata. Pakushata pakati pudini pakushata pani munhu unoshata. Inini baba ndauya ndatokusira ndati nini endai munogadzisa zvinhu zvenyu. Ndozvandatopedza. Ina handina chimwe chandichada kutsanangura nemi. Sorry. Ndatopedza nemi. Akusuda kuti tibvunze iri ngura. Aiwa. Handiti matibvunzai. Ndatopedza baba. Ini ndatopedza. Handichina chimwe chandichada kutsanangura pamusoro pematasi. Uyu mwana uyu ndiye akuda kutorapwa bedzi. Ndiada kutorapwa totisika naye kurapwa. Imimi hatina basa nemi nekuti mungaenda kunosimudzana matemo. Tikadzitanga kudzibhedhenura. Tikadzitanga kudzitaura. Hakuna. Ndaona matemo achinotemana inu vanhu. Ndaona matemo achinovezwa inini. Matemo chako chako ndaona achinovezwa. Mwana apore. Mwana apore. Asikana matini chikuitika kutozidzora kwa munhu. Tozidzorera. Dzorera ina handina ropa rendakabata pamako pangu. Dzorai. Taurai. Vazidzorwa. Vazidzorwa. Kunakaba kunetsa zvangu wana kubanditi. Kwete akusikunetsa. Ndokumbira kuti munditsvagirewo mbiya. Ame munaiwana iri pamashopa. Ndogoda mbiya nebhotoro. Kuti kuri kushandiswa kuti kuri kutaura zvese. Handina kubata ropa. Aiwa. Mubatsiri. Mubatsiri. Inini baba, dai muyamutsvane vamwari panguva yandatotanga kupinda pagwanza ndakutatu muri kushandiswa. Regai kufamba senyoka. Kana tikuda kuita sekuti muda kuserereswa. Hatina kuya kuzosereresana kuno. Sorry. Ini ndotaurawo chokwadi changu. 11 years ndiri pabasa ramweya. Baba wangu. Ndotaurawo chokwadi. Kwete kutanga nhasi. Ina ndinobata chiro. Alright. Kana musina kubatana zvina mhaka izvo. Zvinhu kumuridzi. Hachitinatsi izvo. Ndozvatakamirira. Ndozviripo. Ndizvozvo baba, ndinotenda. Dai mukoma, murunzwa sei? Murunzwa sei? Zvase? Zvanani? Oh. Hazvinoita right, muchatobuditsa manzwi pano.
Iye wacho iye akauya kudaro ndiye anofana kudaro ipo pano. Andari kuramba. Guys vakadaro. Nokumbira bhodhoro ya mabhodhoro aya tinga kwete zve plastic zva. Bhodhoro chairo chairo. Kana riripo empty. Chiro ngachitawo. Mati baba, ndozonga mutafu. Chiro ngachitawo, chiro ngachitaure. Chiro. Chiri bapo. Ndoche muda uchitaura. Ngachitaure. Akashimboipa muri chichirwadza chiri. Isusu tivongotaura kuti ngachitaure. Baba yaadza muri kutaura ichi chikataura munodini? Chikataura. Chikataura. Ndike tiri kuzwa zvekutaura munhu wese chiro. Iko imi mazoda kuti chitaure matsanga machitsikirira kuti chisataura. Munotitsikirira muchida kuti chitaure muchitsikirira chi. Tsikai mobva mati handei makachitsika. Hakuna. Ndikoko kwamakachitsika ikoko. Mwana unosara sheya kudai kwakuti ngachikude pa ngachingoramba chiripo ipopa. Ndakati uye muone chingozi ndakudaidze makadai. Ndakakudaidze kuti uye mutaure nazvo makadai. Regai kukaka. Makutanga kakadza namuchipana. Ngatimire mudare une nyaya dzake adini? Ane nyaya dzake apedza. Isusu Yongodiwa kutaura nyaya dzake kuti muzoti waitauri. Ndokumbira kana paine tsono imwe chete zvinashanda. Apedze basa rake. Tombiro. Toenda zvekumwe tozwa zvekuti zvakadini. Chete. Ndombira kana paine tsono kana inoshanda yacho. Haina basa. Kana paine zai rimwe chete mondipawo. Zai. Huku imwe chete. Mukavura paya. Muna kubvunza here tete. Kamutaureko. Aiwa ndaritaura una seko. Pandanga ndisina hangu kuzonyasa hangu ndipe panamati hanzi svingo mudhara anondonzwa netsvimbo yeblack. Ndope muri petsvimbo ipo baba. Ini ndapabata. Mubatsiri ini ndapabata. Ndope muri petsvimbo. Munhu yenda muziva. Ina handina muziva. Taure uko. Andikubvunza iwo handisutaura. Ndikubvunza kuti munhu iyeye ndiye ari kuita sei. Ari kusaira chiyungu kunini zviki wakatanga zviro zvake. Zvakanaka nemi ndibvunze. Ngazende mukadzise dzine matemu idzi. Ende matemu ari. Ini tokombera kuti matemu hatisutomboda tinatse kuyanana zvakanaka. Tiregedze kupedza mari. Chema nenyaya yemari. Mari kutinetsa. ngatiite motoka imwe chete semhuri imwe chete. Vasati motoka yawanda. Munobvumira kundipedzisira kundisira mucheka womubhodhoro. Kundisira mucheka womubhodhoro kuti upinde wese. Kana muchipedzerana kuisa naye. Kana munobetserana ndeu. Muri pamwepo? Mutaura hapa kuda kuti ndivabvunze kuti zvona zvida. Hapana, zvona zvida kuda kupe tese zvituita tese tikuona tese tauya panapa. Kana kubetserana naye. Mira. Muri pamwepo ere? Ari pamwepo, tiri pamwepo tese takadai. Yararai baba. Semhuri. Semhuri kuchita tangoya tiri semhuri kudai. Mangoya semhuri. Semhuri takadai.
asi kuti mucheka dobetserana kuisada kubvunza mwako ndoisera ndose ndiri kubvunza kuti muri pamwe unobvunza ari tese tiripo baba handira kumutaurire kaini haina handitsipikwi baba handitotsipikwi kana kawani machindishaiwawo sa here itai zvine mutiso pasitorina hapana chendinomboita hapana manyai munova ndiri kumbira sai wani mvura kumwe mukomani kirikeni ticherera mvura muye pane mvura ndokufonera ndiri kuhoti nera ndokufonera mvura iri kudiwa nawo ni baba makamufambafutere simuri semuri kudai hamuna kamwe vakakupotsa here kana kuti vakakutendeka vakapotswa vakatendekwa mati kuda kungodini zvavo daundifeka vakatendekwa baba enda mukaenda kupi baba endai zvenyu but muri kunotendekwa kusvika masiya kuipa kwenyiko koko muri kunotendekwa ndopika endai munorurama mungapedza mari dzenyu muchifambira mahara pachongodiwa kururama chete mungamuchena wamara kubatsira kuitira zvakanaka kumakana mazuva ino bhaibheri rinodaro kuti kunyangwe chivi chako chakatsvuka sei ndokuregerera asi kana mukasada kudaro manje hamuregere kuna jehovha mwari siyai chakaipa mutendeuke kuna jehovha mwari izekeri chako akachakuda kufa chako akatendeuka kuna mwari zvikati mwari ingorangarewa mabasa akanaka ndakabata panyika mashoma iwaya akararamiswazve zvino imi moda kuita henyu zvamuda kuita izvozvo kuti handiswi allright kana makasununga ndibatire tsono mundisire mbodhoro ipinde mbodhoro imo apa takuita mhiko manje imhiko baba tatakuita idzi abayiwa saimo musaita muchitaura ngoisai beti zvaibahira kamapanga pamiti vakatozogayana ndokubaya mutini akatoisa mapanga mumamiti akarovera mapanga mumamiti usaku nemwana wenyu kuti aripo achitodara achitoti ngozi seita se makabatwa wani musa taudzana henyu mazotaudzana kana kuenda zvinotaura ngatiterere zveapo chete apo ini ndinoterere zviri kutaura
ine ndinotora zviri kubva apa ndoze ndahambira ndozvati simuzotisvike pano basa asichumudze idzidzure miraiti zviri ifanira ngari kuchemba eho yakutomboisa message yazi asi nemimi tete muzoti kana muchinge mazofamba kubatsirwa zvazvo ndokubira kuti munyanye kubatsirwa sterek anizwa mubatsirizwa chinhu chimwe chete chandaona ndaona mukufamba kwenyu chaiko chaiko futi zvakare muchizonoita sekuti mungazopumwa kana jambwa munyama ringaiswa pamuri paropa renyu manizwisisa ndoda kuti mubatsirwe imimi dai manga muri padhuze chaiko chaiko ndaida kumbotamba mutambo nemimi mubatsirwa mai musinunguru kukura isi maka chembera isi mosha maizonyeti ndokumbirawo ndikirikini ndibvunzira anoenda kuchikoro ndokudawo peni nepepa munazvepa peni haiba wangu ichi chachibvumirano chisainirano chatakuita chisainirana pasi ndokumbira kuti mundinyore zita renyu senemu nemutupo ndinopinda mbodhoro a senhora nemtupo ananzi Charles naye kandenga oh right ciao asi pachitupa pake pakanyorwa anyora ese mazita
Abantu kumpira imini baba ini. Iyo kuna. There. This one. Ndayo. Lauti, usamuka uti ndi tiro baba lauti muda. Muda itsoka hii. Mafisa. Muda itsoka hii. Mafisa. Muda itsoka hii. Mafisa. Muda itsoka hii. Mafisa. Kati. Haiko kufamba kwaasi kuita ikoko ndo zvamunofana kuita. Garaji basi baba. Baba wa mundu simga. Ambaye simga. Ugwa kusikurombe sana baba. Tula kutsora wondo kumuditsi. Chukudije. Chat. Goti nini tsoro dzese ndadzipedza kare. Baba vantu vane mhaka. Abvisa sayandi. Imba mabvisa boti. Ama bvisa banga. Janto kuti muite mimi. Ende kumwana wewe macho. Baba mimi kuba. Imba baba enda pamberi pake makatarisa. Kumawire. Nda seko. Mwari vangu baba vekudenga shoma simba wose muyamushene muri mwari veminana. Ndinokumbira simba rekudenga simba remaziro kwazo muyamushene shoma simba wose. Haiko baba ishe pamusoro pezita muyamushene shoma simba wose mabojese muyamushene. Ndakumbira mwari vekudenga shoma simba wose muyamushene. Kutonga kwenyu baba ishe mutonge muri michofa muyamushene wa mwari shoma simba wose. Shivorarama sikiri paro parake mabojese muyamushene kumakana maziro ekurarama.
Batu bana ke bangareni. Ane bangare. Ndizweka na paine bangu bekubvunza. Sorry, zwe katika mara kuti zvino izvozvo zvingatodzokera izvozvi paari kwete hazvisizvo asi muchazondifonera muchinditaurira handiti nhamba dzangu munazo ehe makasunungwa kuti muzondifonera kuti zvinhu zviya zvazvadini zvatanga ngavaregedze kuzoponeswa makane chikonzero varamba vachavazvizivi nai saka kana vasingazvizivi hatina zvatinogona kuita navo asi ndii ndangoti ndimambara ndiye muridzi wemhosva endai zvenyu kwese kwamunoda kana masifunga kupfuurira kuenda kumberi fambai zvenyu asi mukoma ndaizokumbira kuti kana nyasha dzababa dzazokuwanira zvakanaka muzoita sekuti kuita zvako kwasviba sorry hazvichari zvemusha kana zverudzi asi ndiri kuti dai kuchiri kuchena maingonitsvagira wakadombo kenyu kachena chena Vatikudiya naone mukomanawo pamukomanawo ari kubvunza kuti ndoita sei nemuteuro waakabata mumaoko upi iye angasi kutaura Taura techibva mutibvunzai ndoita sei nemuteuro muchibvunza murapi. Ashita hino. Mwali. Ashita mkono. Nai. Ashita ndize. Badi voice rei inofana kunge richifana kunyatsa kutaura nai. Ndoti mazita. Andirika. Ndoti mazita. Ndotenda hangu baba madini. Mwari wekudenga vakuitira zvakanaka vakuponese nai. Ndinoshuvira kuti muchazondifonerawo muchindiudzawo kuti aiwa mukomanda right nai. Mweya mutsvene akubatsire nekusingaperi. Amen. Ndatenda. Kuzotora akawanda. Na anosarudza chenese.